ndakarohwa nemurume anonzi. Saka ndobva ndazodana navatezvara. Pakabuda mwana uyu wandakabata. Asi chikonzero chacho chakaitika kuti zvizosvika pakudaro. Murume akaenda kuJoni akandisiya ndine mimba ine 3 months. Akaenda akanorova nakudzoka. Ndichibva ndazobetserwa muna September, musi wa 22 September 2020. Saka ndobva ati mimba yaponewa haisi yangu, mwedzi yaponewa haisiriyo haisiwo wandoziva. Saka ngaende kumba kwavo. Saka vatezvara ndobva vati kweye wagoramba mukadzi sei. Saka inini hangu ndakuchitora mukadzi. Saka zvichibva zvadaro inini ndobva imba yandairara ndobva vaitanga kuirarisa huku. Ndobva huku dzatanga kurara muya. Inini ndichibva ndapinda mudining ndomanda kurara. Ivo vakangopindawo mudining muya mandandiri. Saka kuti zvizosvika pakazobuda mwana uyu. Saka rudo rwakuzodana rwakatotanga musi wekunge vapinda mudining mararamisi. Asi nai mama titsanangurire kuti makanga muri kuwirirana nazvo here kana kuti makambonyikidzwa? Inini handina kukwanisa kuti nditi ndirambe. Mai vachona futi vakavasipo, vanga vari kuJoni. Amwene venyu? Saka kuti nditi ndidaidzire kunani paka pasina kana munhu anga aripo. Muri kutsanangura imi muchiti mwana akaitwa muzuva iri ramakanga murere mudining. Saka kubvira zuva iroro hamuna kuzenge muchizosangana zvakare here kana kuti zvakabva zvatongoenderera mberi kubva muzuva iri? Hatina kuzomboenderera mberi. Saka pari zvino munogara kupi? Ndiri kumba kwedu kana sekuru kwandakabva. Chii chakaita kuti muzosvika kuzooneka muende kuana sekuru? Murume anga atosvika pakuti ngaende kumba kwavo. Ko atezvara venyu vanga vachiti kudii? Havana kumboramba kuti ngaende. Amwene venyu vakadzoka here kubva kuSouth Africa? Vakadzoka vari kuti kudini nawe? Vari kuti kudini nawe? Havana zvavakambotaura. Pavakazodzoka vakadzoka matoenda? Saka imimi kugarisana kwamaita amwene venyu vasipo muchigara naatezvara makanga makutotorana semudzimai nemurume nai? Muchitoenda pabonde muchitobikirana saizvozvo? Zvekuti nhasi uno mukaona vatezvara munovatora sani semurume wenyu here saatezvara here? Savatezvara. Nauyi ndosaka muchiona iri kumatare. Ndakaona kuti inhau yakaipa zvikuru uye vakandikanganisira mwana wangu. Saka zvino ndaisawo kumatare kudai sezvo muchingozvionawo kuti ndo nyaya dzandiri kufambira. Madzishevo ati uyuwo uyu wakakanganisa munhu. Saka uri pausungwa kuti ari kubhadhariswa nedare ramambo nokuda kwenyaya yakaita saiyoyo nokuti yakaipa. Haina kufadzawo ini. Yakanetsa munhu wose ari panyika wakainzwa. Imi semubereki munotarisira kuripwa pakadi nekutadzirwa kwamakaita? Ini ngagotarisira indongoti dei achirohwawo neshamu munhu wakaita saizvozvo. Nyange vakasandibhadharavo mwana wangu wavakaita unhubo. Izvo zvongoonekwa namadzishe kuti voregawo here nokuti ine handisi mutungamiriri pavari. Ivo ndivo vachaona voka kuti uyu munhu uyu wakanganisikwa. Saka regai tidai
Ndinonzi mambo Chireya Henry Chidzivo. Nyaya last week handingati yakandikahadzika kuti vanhu vari kuzviita. Last week nyaya yacho tezvara vakarara nemuroora, mwana wavo chaiye womene wokubereka varara nemuroora vakabva vamumitisa. Ndo dambudziko izvezvi kutaura kudai unotori nepambiri pe7 months. Asi chinhu chakandirwadza kana inini kuti nditarisane nemuroora kumeso zvakaoma, haukwanisi. Ndakati iwewe komusoro wakambenge wakaisa pai kufemera here panofemera mwana wako? Tikati nyange ari makuna kuna, but aya makuna kuna ari too serious. Uroi nekuti mwana wanu waunogara naye apa ugere naye omitisa mwana. Saka chii chiri kuzotevera panguva iri kuuya? Because panguva iri kutevera wakutoda kuzouraya mwana, nekuti mwana wako uyu waunouraya unenge wakutoziva kuti ko nhamo iripo ndeyekuti mwana uyu anokwanisa kundidisturb. Saka tatopinda pakuuraya, of which zvinova zvinhu zvisina kururama. Mhosva yerudzi rwakaita seirwo, mhosva idzi munhu angasangana nemutongo wakaita sopi? Anoripa ng'ombe 3 dzinotsika, ng'ombe 3 dzinotsika. Imwe yacho inogara mudanga ramambo, mambo vachitondera kuti nyika yangu yakaitwa makuna kuna. Imwe yacho inodyiwa naiye nevemhuri. Imwe yacho ikatengeswa yoendeswa kumasvikiro kundoripa kuti nyika yakasvibiswa. Zvakamira kudaro, tiri kunzwa kuti muri kuti mudzimai ane pamuviri. Mudzimai saka pakamira kudaro anenge awani. Tinongoranga toti mukadzi uyu haafaniri kuenda kuna tezvara, hazviti. Toti baba imi torai mwana wenyu, tezvara vafaniri kutora mudzimai. Ko tosvika padanho rekuti mwana okundikana kuti akwanise kugarisana nemudzimai uyu, oti handichada mudzimai, asi baba vari kuda muroora. Hatizvitenderi, hatigoni kuzvitendera kuti atorwa nababa. Saka kana zvichibvira kuti vatoparadzana zvakangonaka zvakakosha. Ndo chaizvo chaizvo.